vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 27 ekuberekwa. Ndiri kushandirawo imwe couple inobva kuZim. Vanhu ava vane mari isingaiti. So mukomanashi vanhu ava vandinoshandira havasi vechikuru zvavo too much, nekuti mukadzi wacho ari kuma 40s, then murume wacho anenge ari kuma 50 ikoko, but mukadzi wacho anotopota achibudawo. Handizivi kuti anonyanya kushanda basa rei chairo. So vanhu ava vakangondipika up pamarobot umwe musi, then vakabva vati vainge vachida munhu anovawachira. Saka musi wandakasvika pamba pavo ndakabva ndaita basa rangu nemazvo. Vakandipa hembe ndokubva ndawacha. Saka ndakati hembe dzichioma ndakamirira kuti ndinge ndichidziaina, ndokubva ndazotanga kutsvaira. Saka amai vacho pavakandiona ndichiita mamwe mabasa ose, vakabva vati ivo vainge vatofunga kuti vange vachindiita permanent maid, ndokubva ndatofara. So ndakabva ndatanga kugara pamba pavo. Apa ndine murume manje, but murume wangu akatomboramba achiti iye ainge asingadi mukadzi anoshanda achiita zvestay in, but nekuda kwepay yacho yavakati vaikwanisa kuzondipa, because ivo vakabva vanditi kana ukashanda uchigara pano sastay in tinokupa 6500, asi kana kuri kunzi kana yo uchida kungoti Monday to Friday uchingodzokera uchidzoka, which means mari yako tinenge tava kukupa inenge iri 3.5 ndio yatinokwanisa kukupa. Saka ndakazoenda kumba ndokubva ndanotaura nemurume wangu. Murume akabva ati imari yakawanda, zviri nani kuti ungoita stay in. Saka Monday to Friday ndinenge ndiri kubasa, then Saturday na 12 ndopa ndinobva ndazochaisa, kana kuchaisa earlier on ndobva ndazoenda kulocation uko kwandinogara nemurume wangu. So zvakazoitika ndezvekuti one day murume wacho haana kuenda kubasa, ainge ari pamba zvake. Then mukadzi wacho ndipo paakazofonerwa kuchinzi ainge achidiwa nemamwe madzimai ameno kwavainge vachida kuenda. Vakabva vagadzirira paya ndokubva vaenda. Ndakabva ndazosara nabosi pamba, vana vainge vasipo, vainge vatoenda kuchikoro. Then inini ndakabva ndazosara ndokubva ndaita mabasa hangu ndakati ndapedza ndokubva ndazoenda ndokubva ndazonoseva boss chikafu, ndokubva ndapinda hangu murumu mangu ndikagara. Pasina kana nguva ndakazonzwa ndoshevedzewa ndokuenda semunhu ane tsika, ndikasvika ndikapfugama sezvandinosiita mazuva ose, asi ndikanzi ndisimuke ndinge ndichigara zvandainge ndisina kana kumbogara ndakamboita. Ndakabva ndazosimuka hangu ndokubva ndagara. Vakabva vandibvunza kuti food yangu yainge iri kupi, ndikavapindura kuti ndaizodya. Vakabva vandimanikidza kuti ndinge ndichidya navo, ndokudya navo. Takazotopedzisira tava kutodyisana sezvavanoita kana vaine mukadzi wavo. Tichipedza kudya ndopa ndakazotoona kutoti zvandainge ndichiita zvainge zvisina kunaka, ndokubva ndasimuka. Asi ndakabva ndabatwa nabosi, vakabva vanyatsokuswedera pedyo neni ndokubva vatanga kundibata vakandiromenza. Ndakatoedza kuti zvose zvamuri kundiita mukadzi wenyu ndoda kumuudza. Ndokubva ndazoudzwa kuti kana ndichinge ndazotaura basa racho raibva ratongopera, asi kana ndikasataura mari yaikwanisa kuwedzerwa. Ini pandakazongonzwa zvemari ndakabva ndatoti chauya, ndokubva ndavarega vachiita zvavainge vachida kusvika vazotorara neni. Madhamu vakazosara vodzoka, but painge patobatwa basa refu chairo. Then ndakazoti nerimwe zuva zvekare ndainge ndichitotsvaira zvangu mumba. Musi wacho iwoyo vana vainge varipo, but murume wacho ainge asipo, painge pangori namadhamu. Saka vainge vachigeza kudaro vakabva vandidedza kubathroom, ndokubva ndaenda kubathroom kuya ndikabva ndamira panze. Vakabva vanditi ndinge ndichipindawo, saka ndakabva ndapinda paya ndokubva ndatarisa kuside. Vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichipindawo mushawa umo mavainge vari vachigeza. Ndakashaya kuti chirudzii
nekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakazviona, but ndakabva ndaramba ndakamira. Vakabva vavhura mukoma kadhoo kaya keshawa ndokubva vanditi chinditambidza hako towel. So mukomanashe vakatongobuda vakadaro, ndokubva ndavasvitsa towel, but vakabva vandibata vakati yo ndaputsa ndatsvedza. But mukomanashe mabatiro acho avakandiita nanhasi uno zvinotondishamisa, because inini ndaizvizivira ndiri munhu wekuti handina kana mafeelings nevamwe vanhukadzi, but vakanondibata pamahips apa, then ndokubva vazotokaruka vatondibata kumagadziko uko. Pandakada kuti ndinge ndichitendeuka vainge vatova kugodzi kwangu, ndokubva vatotanga kutondikisa kugodzi kwangu, ndokubva vatanga kufamba neni vakandibata kudaro kuzonosvika tichienda kubedroom kwavo, ndokubva vanondiradzika pamubhedha pavo. Vakabva vaita zvavakaita neni, but ndainge ndichiramba pose ipapo, because mumwoyo mangu ndainzwa kuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazviiti, handingaiti bonde neumwe munhukadzi, but at the same time nyama dzangu dzainge dzichinakidzwa nezvose izvo zvavainge vachindiita. Saka ivo vakabva vazoti vainge vafunga kuti vange vachindipa mari on top of the money that they were giving me. Vakanditi kana tikaita chamuhwande chedu murume wangu asingazvizivi, ndichangoramba ndichingokupa mari. Saka mukomanashe zvinhu izvi zvatova nemwedzi iyo inokwana kuita 2 zvichingoitika, zvekuti ivo zvavanoita manje vanoti paya pavanenge vava kunopedza, like boss vangu vanobva vaburitsa sikarudzi yavo, hapana kana musi pavakamboproducira mandiri, vanogara vachingoproducira panze, vanoita zviya zvekuzopedzisira vobva vaita kuti mbeu yavo inge ichizorasikira padumbu pangu, ende ndikada kupukuta ivo vanobva vatora chitawo chiya vobva vazondipukuta vari ivo. Mukadzi wacho pose patinenge tichiita zvinhu zvatinoita, ivo ndo vanotondidzidzisa, ende vanotondidzidzisa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichivaita sei. Saka mukomanashe murume handina kana kumbogara ndakamuudza, ende dzimwe mari dzandinopiwa, like last month iyo mari yandakapiwa inokwana iyo kuita 12,000. Saka ndakabva ndazongobvisa pa 12,000 ndikangobvisa 6.5 inozivikanwa nemurume, ndokubva ndaviga imwe yacho, ndokubva ndazoenda kumukuru ndikanotumidzira amai vangu imwe mari iyo isingazivikanwe nemurume wangu. So handizivi kuti ndoita sei, ndongoramba here ndichingodya mari kana kuti ndoudza murume wangu, so that kana paine anything chinozoitika kwandiri iye ange achizoziva kuti maproblems acho anenge akabva nekupi. Please help me, zvinoita here kuti ndinge ndichiudza murume wangu kana kuti hazviiti? Hei, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvinotyisa, zvakangoma hazvo vedu we, asi ndo message yavo iyo yavakanditumidzira vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo. Ukaona uri maid uchipiwa 12,000 rands a month apa madhamu vako vachirarawo newe, bosi futi vachirara newe, ya pakaipa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndikuda kukuudzaiwo nyaya yakaitika, but this was a long time ago. Panguva yacho iyoyo ndainge ndangobvawo mukurambana nemurume wangu, saka ndainge ndiine munin'ina wangu. At that time pandakatanga kudanana navo baba ivavo, munin'ina wangu ainge ari kumaform 3. Saka baba ava basa ravo rainge riri rekuti panguva iya yekuti kunenge kuchinyorwa maexams, vaiva nemotikari idzo dzavaifamba nadzo vachiendesa maexam papers from one center to another. Saka baba ava zvavaiita, vaiti paya pavanenge vari kubasa ndonguvawo yekutoti
vaiti vakawana mukana vaibva vazonzvenga kubasa vobva vazodarika nekumba, especially paya pavanenge vachienda nema-exam papers somewhere else. Dzimwe nguva vaizotodarika nekumba huri husiku because vanenge vachitoenda kune imwe province like kumamisha. Saka ndakabva ndazoona kuti mapapers acho anobika, ndakabva ndaba ma-exam papers acho, kunyange munin'ina wangu achizosvika pakupasa semapasiro acho awo aakaita inhau yekutoti ainge akatokwanisa kustada ma-exam papers acho iwayo even before vasati vatanga kunyora ma-exams acho. Saka ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Munin'ina wangu akatobuda nema-straight A's kuma-subjects akawanda because ndaizogara naye pasi ndobva ndatotanga kutomuitisa sort of like a homework zvokuti akazonopinda muexam achitoziva all the answers ake. Kumaths ndo dzakazongomuvhara ndokubva abuda aine B. Saka my little sister like izvezvi atori nekahupenyu kake katori bo because after that akabva azowana sponsorship because of my straight A's awo aakabuda nawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, naimi zvazvakangooma hazvo vedu we. Hanzi munin'ina wangu akabuda nema straight A's nekuda kwekuti ndaibira chikomba changu ma-exam papers apo pavanenge vachida kuenda kunodeliver ma-exam papers iwayo kuma-centers akasiyana-siyana. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Yes, I pretend as if I am bo and nezvanditori handitomborina kana problem, but vanhu vazhinji havatombozvizivi kuti ndinongofamba hangu, but mukufamba umu I am someone who is broken nekuda kweizvo zvandakaita. Saka mulocation mandinogara maiva neumwe mukadzi uyu akazoenda hake kumusha. Ndizivi kuti achiri mupenyu here, but paakaenda kumusha ainge achirwara zvisingaiti uye achibleeda. Saka mukadzi uyu aiva nekamwe kakuonererwa uye nekamwe kakudheerera. Saka mukadzi uyu panguva iyo yaainge aine pamuviri akabva azotanga kundinyeya. Saka akabva aita mistake yekuti akabva andinyeya neumwewo mukadzi uyo wandainge ndichiwirirana naye. Saka uya akabva azouya ndokubva azondiudza kuti mainhingi vanga vachiti zvakati nezvakati pamusoro penyu. Ndakabva ndazoenda kumba kwake. Ndakati ndasvika kumba kwake kuya ndokubva tanetsana. The first day takanetsana but hatina kurwa. Saka mukadzi uyu musi wandakazomurova chakazoita kuti iye asazoudza murume wake inhau yekuti ndakabva ndazosvika pamba pake mushure mekunge aramba achingondinyeya. Pandakasvika pamba pake ndokubva ndatomubatikidza akarara neumwe murume, but vainge vachiri vakatopfeka zvavo nhumbi vachiratidza kuti vainge vava kutoda kutogadzirira kuti vatange kuita mutambo wavo. Saka takangosvika nekutongokika do. Murume uya ndokubva abuda apa ainge ari murume wemunhu akabva abuda achimhanya. Saka uyo akabva apera simba because ndainge ndatopinda mumba make ndamuwanikidza arere nemurume wemunhu. Saka akangoramba akarara pambedha mukoma. Iniwo ndakabva ndangosimudza rimwe bhaketi randakangoona ririmo mumba imomo. Saka bhaketi iri rainge rakazara nebhinzi. Ndakangorisimudza ndokubva ndanorikanda pamusoro pake. Saka iye manje akabva azotadza kunzvenga. Bhaketi iri rikabva ranomugara padumbu. Apa ndokubva atotanga kutoridza mhere achiti mandikuvadza. Ndokubva ndatoona kutoti munhu ainge ava kutobleeda. Ndakabva ndabuda paya ndichimutuka ndichipopota, but pandakabuda ndakabva ndaona kuti munhu uyu anokwanisa kundisungisa. Ndikabva ndazodzokera mumba make ndikabva ndamuvhundutsira ndikati, kana ukangotaura kana ukangoudza murume wako ziva kuti newewe ndikubva ndakutengesa kuti ndakubata urere nemurume wemunhu. Saka ndakangomusiya arimo mumba make achichema, ende vavakidzani havana kana kutombonzwisisa kuti chii chainge chaitika because hatina kunyanya kuita noise. Saka mukomana chimukadzi uyu ndakazonzwa kuti ainge aita miscarriage ndokubva atombogara muchipatara. From there on takangonzwa zvinzi arwara ende kunyange pandakazomuona ainge akaita kuonda
ndokubva tazongonzwa zvichinzi aenda kumusha. Kubva ipapo haana kana kuzombodzoka. Saka mukoma, ndiyo confession yangu iyi yandinayo, ndo zvandakaitawo izvi, and I regret too much. Ipapo pandakasimudza bucket iroro mukoma, ndakatombozama kuzvicontrola, but ndakangonzwa dzimwe hasha ndikaita sekunge munhu atogarwa nemweya. Kunyange pandakasimudza bucket iroro handina kana kumbogara ndanzwa kurema kwaro, ndokubva ndatongomukandira bhaketi riya iye ndokubva atadza kurigama rikanomugara padumbu achibva atoita miscarriage. Ndiyo confession yangu mukoma. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura. Muhana mangu hamuna peace. Kana ndikangofunga nezvayo nyaya iyoyo ndinobva ndashaya peace zvamuchose mumwoyo mangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinodawo kureurura kuti ndaiva neumwe mukomana uyo wandainge ndichidanana naye. Saka mukomana uyu ndakabva ndazomuramba a few months ago, but ndinonzwawo a little bit of a pain kana ndikafunga nezvake, like kutomunzwira tsitsi, because ndakamushandisa mukomana iyeye apa ainge achindida nemwoyo wake wose. Chinondirwadza ndechekuti pandakatanga kudanana naye iye akabva andibudira pachena, akabva anditi asha ndine munhu wangu wandiri kudanana naye, but tine maproblems edu like abc atiri kusangana nawo murelationship medu. Saka ndinoona sekunge tiri kutadza kugadzirisana. Ininiwo mukoma paakandiudza maproblems iwayo like lack of respect, achinditi musikana wake ane lack of respect, inini ndakabva ndatanga kumuremekedza. Kayaka kumuremekedza kekutoti ndainge ndichida kutongowina muface. Saka muface manje akabva azondidisappointa panhau idzi dzebonde. I felt so disappointed because inini ndaiva neumwe futi uyo wandainge ndichidanana naye. Murume iyeye handizivi kuti anoshandisa mushonga here, kuti anotanga anwa mapiritsi here ebonde, because munhu uya wekuti kana akakuti uya kusleep over ende paunenge uchibva ikoko kana kutofamba cheko unenge usingatombogoni kufamba because anoita usiku hwose angori pamusoro pako. Saka ndo zvandainge ndakatongojairira izvozvo, but ndakazoti ndava kurara manje nemuface ndakabva ndaona kuti munhu ari wiki zvake uya wekungoti kana akangoita ka1 munhu obva atotanga kutoridza ngonono. Saka ndakabva ndangofila disappointed, ndikangoti munhu uyu sezvo achirakidza kuti bhegi anokwanisa kuburitsa bhegi, ndakabva ndatanga kudya munhu mari. Ndakamudya mari mukoma zvekuti by the time pandakatanga kudanana naye kumba ndainge ndisati ndatombokwanisa kuvakirawo amai vangu imba, but pandakangotanga kudanana naye ndakabva ndatomuudza kuti ndainge ndiine chishuviro chekuti ndinge ndichizovakisirawo amai vangu chi2 roomed kana kuti chi3 roomed, ndokubva andibatsira. Saka pandakamuramba akabva anditextera akabva ati kana ukazonzwa one day zvichinzi ndazviuraya usazovhunduka, because pain yawandipa inorwadza and handizivi kuti how am I going to get over this pain. Ndakabva ndangomubloka ndikatongozviudza kuti handina kana basa nazvo ini, but mukoma deep down mumwoyo mangu ndinonzwa kuti zvinombopota zvichindi affecta because ndakamupukuta, ndakamudya mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.